Ndinoona every day makatakura trangi. Ndichitengesa mobile shop. Mapendi, makamu, ma face powder, tsono neshinda, ma socks, ma earring, dzwara, sizaha zvakawanda wanda. 50 kg. Na ma 5 liter ma liquids. Eh, aripo. Muneji? Ne ma hair food. Ne ma face powder. Kuti mutofamba makatokotama. Ndoto balance vacho. Semu rufamba makakotama. Kuti load dashi balance pakufamba. Izvi chirema. Asaya zvo zvifana kuti saka kukotama kuda kuti zvibalance. Ndirikuona ma shoulders. Ndakagura secho. Yesi secho yese kana chitorema chito kunyangwe chibereka mwana chai chai. Kana chitorema ndotoita kukotamira kuti zvione kubalance. Makaisa masagi chandirikuona ichi. Ma staff kuti usaradzewo. Ko ndawana pane zvi staff kuti ripo pakati pe trunk apa. Kudzira musana. Iri trunk resimbi chairo kai. Hai trunk yekuti reporting. Sa munomboenda kwachirembere ma medical check up. Pada mari ka. Mani makore manga? 7. Muchizviita? Ya. Kwekubereko? Ndine 45. Braine mujeka. Pamutoko. Munowana mari pe pazuva? $25 to $30. Kubvisa bvise zvokuhodha ipapo. Nekuti wana wachikukumba. Nokuziva kuti nyaya yekudya kai. Ukasvika kumba unotenga chikafu. Hasanambosvika kukureta wangu. Munowana wanga? 3. Adzimai anonzana? Ndoguru wewe. Zita ravanonzana? Anokozi mamujeka. Kore pachitupa? Ndokusha sarozo mamujeka iro. Eh, but ravo rero akazvarwa pachitupa. Aiwa iro handitauri, ndokusha sari mamujeka. Sempi kakwanisa kuti tauri? Ndisingati ndodari zvingomire zvakamira inini chete. Chii chinokuitai kuti muite simba rekutakura zisimbi rese zvitrangi nezvese zvaro more than 50 kg? Ndechiridzi zvangu manzi dzinongonakidza nakidza idzi. Musewe rumba nedze gospel. Matisti ndoda ese panongonhonga nhonga anongondinakidza. Ekupa shungu nekukurudzira kunamatawo. Handina tisti chai chai. Kokusungura? Handina. Kokudanzo? Ndoda wakawanda. Kudanzo washoma nini gospel zvimwezvo anoimba zvaraidzi. Vati vamungati gospel anokuvaraidzai kuti mukwanise kuita basa rinorwadza kudai. Hakuna mwe akunetsa mazano dokasi moyo. Mwakasiyana siyana. Nevabati vaJehovha. Vaberekenywa? Eh, vapenyu. Vari kwamutoko. Vachiuto zvishagirawo. Vari mwanhu amunochengeta besides family yenyu ndapo? Hapana. Sure. To government. Form 4. Vakaita chipa form 4. Hana zvina zvabuda bosi anapedza kubhadhara. Asi maigona? Haa zvazvingozve pakati nepakati. Mufamily menyu murangana? So far 3-2, 3-4. Muno muwedza vanhu anokuti kudi? Vanotonakirwa nazvo. Havandotirambai muchiuya nazvo. But havakunzwire here tsitsi because the load yamakatakura iyi. Even mamirira amakaita chacha ataradza kutoti makataura zvinorema. Eh, havanonzwa tsitsi but havashekita kana bosi ndindakazvida ini. Ndindakazvida bosi pamu zvozoti pakurara. Asi hakune here vanomboku advise kuti zvamurikuita zvakukwadza musana? Vazhinji hobho. Havanonga zvingotaurawo zvokuti ari kwanzi dai maitsvage imwe plani but inini ndotoona ndiyo plani yandakatoona kuti ndotondiitira. Ko mukapuwa chibhaiki? Handachipiwa zvangu ndoto chida. Pane zviriko mazuva ano zvatiri kuona zvokutendera mutaundership izvi. Zvimai. Chakanaka icho. Zvinoita ngoro icho. Samaambotaura kuti vakwanise kukupai. Handisati. Sezvo makwanisa kushokesa kuti mimi chamunofarira kutenga nekutengesa. Akusika akusikika kunonetsa kusika. Ah, sana mbozvizama ba. Okay, I wish you the best. Thank you very much. All right. It's okay.